ndine nyaya imwe inorwadza chaizvo yezvokupfeka. Vanhu ngavasatambudzika nokurambidza munhu kupfeka mini, but ngavagadzire pfungwa dzakaminuka. Mini itori mubrain ndomunoda kugadzirwa, zvokuti kumubvisa mini anoita hunhu hwechimini. Saka nyaya hombe ngavasadzivisa vana kupfeka mamini, but ngavatouyisa vanhu vanobvisa mini iri mumusoro. Mini inotorwa mumusoro, zvokuti anogona kuzopfeka zidhirezi zirefu achiita zvinhu zveumini. Ngavasarambidza vana mamini, vagadzire vana mumusoro.